So Mamtukudzi akakonewa kuperforma kupakare paye mushure mekunge angoita emotional. She dropped the mic and left the stage. Mushure mekupa a very small speech. I think a performance was like 4 minutes. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to hit the notification button. Kuti pese patino poster, you are the first people to know. Sezvamuri kungoona apo, Selma akakonewa kuimba, akangopa speech akati kubva zvakafa baba vangu vakatisiyira nhaka yese yakakura kudai. But this is the first time that I'm performing after 2019 kupakare paya. Habvumidzwe kana kusvikapo. Akabvunza kati hama dzangu muchasvika kupiko muchindirwira kuti ndiuye pano kuzopushawo legacy yababa vangu. Guys, it was very emotional. Netizens vanga vauya kuzosupporta Selma, or those who came to pakare paya just because of Selma, vamwe vane ma mixed feelings, others were disappointed. Vamwe vakaramba vachiedzera Selma dzoka kani utipo one song. But even my backing vocalist ake, the other sister wekwamtukudzi, vanga vangobatana vachichema vari pastage. Guys, it was sad. Vamanatsa vakaedza zvachose kuti vamire naye, but aiwa to no avail. Muskana akakundikana. So manetizens vakati ivo, you cannot cry and drop the mic when you are a true artist. People took their time and their money to support the occasion. Consider them before your emotions. That's not professionalism in music. Sort out your problems after serving the people through music and the entertainment you promised. So ndo vamwe avo vari kufila kuti Selma akavakanganisira pakuenda backstage asina kuimba. Remember, all these people that came through, they came just to support Selma. So kana achibva pastage asina kuzoimba hazvizobudi zvakanaka. Ukuwo vamwe vari kuti Vedweka, she did not go there as a performer. No, she's a musician, yes, but she is directly affected because this is her father. Let's be sensitive and stop being judgmental and bashe. She is a broken child. Artists are humans too, guys. Ibva pano iwewe imbori mari iko yauri kubhadhara ndikupe. You can't tell me someone who is hurt to react the way imi amunoda. We are all created differently. Data created the same, then this world will be a boring place to live. Musiye, let her express it the way she feels. And actually this was a trigger, guys. Karamtizi ano trigger aya ekuti kana wakafirwa ukasvika pane imwe nzvimbo yamaimbofara nemufi muri mese, then all of a sudden wazongodzoswa panzvimbo iya zvinobva zvarwadza, uye mushure mekunge vanhu vatokurwira kuti udzoke, all those thoughts zvinobva zvangopinda mumusoro mako and unobva wangoita breakdown. Saka this was actually a trigger kuti pakare paye, the last time she was there, she was happy, she was performing nadhedhi vari vapenyu, then kubva zvakafa baba ana kuzobvumidzwa zvakare kupatsika. What did she promise to who and when? After all, she wasn't supposed to be there. She is only on stage by public demand, and she only spoke to the public. Akati wedwe nhaka yababa vangu handigoni kana kusvika pano. Please take note, haasi kuda kudya nhaka yababa vake as in kuwana mari pazviri. Ari kungoti she also wanted to be included. Pakaitikwa dinner, she wasn't invited. Zvinorwadza, guys, kuti vamwe vanhu mastranger ese anosvika kumba uku vachiita zvavanoda pakare paye, but iyi haakwanisi. Okay, guys, vamwe vari kuti there was no need to talk about my family issues pastage, especially nyaya yekuti ndosvikepi muchindirwira. Vamwe vakati bodoka, guys. She was supposed to address the fans kubva zvavanhu zvavakamurwira. She only came just because of those people, so she owed it to them either to perform or to say something. Either way, fact yekuti Selma akauya pastage akataura pakangoridzwa instrumental iyoyo akachema, it was enough for the netizens to understand. Vamwe vari kuti Desi anga arega kumudana because aitoziva unhu hwemwana wake. Ndosaka asina kutomudana nekuti aitotya kuti zvakadai ndo zvichaitika. Chimwe chinhu anoziva vaviri ivava mai nemwana, vakuru vakati mugono wepwere ndiye asinaye. Guys, vanhu ngatingogonai kuva professional when in pain. Blessed are you who can do that. Some of us cannot do that. Isusu kana titori mupain, guys, hatina basa kuti tiri celebrate, tinotongochema. Maida kutataurira kupi?
ataurirepi nyaya yake. Since the father died akatozombopatsika here apa tizi akaita nyaradzi yababa vavo tichi-invite them. No guys ka, this was very emotional. Vese vari kumuti idrama queen guys ka. Masituation aya musati masangana nawo. Tuku failed his family, akawandira kusaidira Daisy kuvana akaita mushoma. Mumafamily tinozviona most men vane mari dzakawanda havana time with family nguva yekunzwa zviri kuitika kumba kwavo. She deserved to be in that place now and again, so as to mourn her father. She could have been a resident artist papakare pakaya senza paya. Handitka kwete kupasvika after so many years and be reminded of what could have been and perform a good act. I have a feeling she passes through that place kuti angopaona nepanze and find solace. Kerita iti Muponda, it's not Tuku's child, asi akabatikana nekusashedzwa because of the relationship he had with Tuku. Kokuzoti seumwe Mutukudzi, apa we are only talking of this place. Are they even allowed kumusha kunoona guva rababa vavo? Ndizvo zvarakaisirwa where it can be monitored. Kutori nehondo dzakawanda dzatisingazive. This is just a tip in the iceberg guys. Panyaya yese iyi dei tambomirawo kuva vanhu vanongova vanhu vari critical tichingoti seumakanganisa ko Daisy haana kukanganisa here panyaya yese iyi. If she had attended as a guest hapana paaimboimba. The emotions were too much because of so many things happening. Mudhara Tuku was a great singer. However, Sokurunga Sababa ndiri kutadza kuzviona. Whatever is happening is because he failed to plan for his children and even let his new wife always remember kuti vana ava nyangwe vaka vane zvimwe zvavanoita zvisingakufadzi iwewe step mother, vana ndeve murume wako uye vakakukoshera. Varume vazhinji and even as ladies should learn from this. You can be a great man, yes, but guys kuti ukonewe kurongera vana zvokusvika panyaya yanaseuma izvi guys zvinorwadza. Yes, tozwa kuti mari mai vaifanira kuwana since she was there paibuildwa all this legacy, but kungotiwo vana vangowanawo something in terms of legacy vacontinue, and they were actually going to continue bringing food on the table even for Daisy. Achasvikepa achiita zvimagala zvake izvi vanhu vachiuya after this year, next year akaita chimwe chigala chakadai so ichi vanhu vachaneta nekuramba vachitevedzerana naDaisy uyu. Yes, achararama nemari royalties and all since the husband was a great man, but tiri kungoti susu we needed kuti pangova that thing chinocontinue tichiratidza Mutukudzi, and Selma was that person. But now the fact that she dropped the mic and walked away zvinongokuradza kuti aiwa bodo inini ndaneta guys, zvinorwadza. Ngatidzidzei kuna Mudhara Tuku, kana tine vana kunze ngatigadziriseiwo kuti vakwanisewo kuva neaccess kumba kwenyu. Kana iri will ngainyogwe, zvizikamwe kuti ningachawana chakati, ningacha play a role yakati. Iwe step mother uchaitawo chakati, chero ukavengana nemukadzi mukuru fact yekuti akakupa vana ene Mudhara Tuku aishanda nevana ava this whole time, all of a sudden vana havachakwanisa kusvika pamusha pavo. Yo guys, nyaya yakaoma. Do leave your comments on what you think about nyaya kwaTuku iyi, and thank you so much for watching.